Ndiri kurwadziwa. Meseji ngaiende kuna isvike munzeve dzaMunangagwa, ngaisvike munzeve dzake nekuti kutengesera kwaakaita maChina nyika kwasvika pakutirwadza, ende iye neuchembere hwake ari kuita inonzi don't care. Zvese izvi ari kuitira vana vake nehama dzake. Asi ndiri kuti nhai masoja, muri kuzviona here zviri kuitwa nemaChina izvi? Masoja munomirira nyika kai? Zvii zviri kuitwa nadambudzo? Dambudzo ari kuitei nemaChina aya? Muri kuzvionawo sei? Hamusi kuona boterekwa rakaparadzwa? Handiti muri kuona zvino kune maChina makoronga muri kuaona? Mvura dzikauya vanhu vari kungokukurwa vachienda nekupazwa kuri kuitwa makoma. Saka nhai vedu wee, varume, masoja, muri kufungei? Ndo utongo here zvahunoitwa kuti munhu kana apuwa chigaro nyika yoparadzwa? Kukokoterwa nyika takatarisa, kukokoterwa nyika nemaChina, masoja muripo nepfuti. Nix man, no, hakusi kuita. Simudzai musoro vana veZimbabwe, it's high time yekuti kukotsera kupere. Hakuna asiri kuona zviri kuitwa izvi, hakuna akakotsera pane zviri kuitwa izvi. Muri kuzviona muchifamba, muri kuzviona zviri kuitika. Saka madarirei? Bva mati nyika ngaiparadzwe zvayo, madarirei? Madi kubatana maita chinhu wani? Madarirei varume? Dai muri vakadzi rinoti zviri nani, vakadzi vanotengesa nekuda mari. Ko varume vari kutengesa nyika kusvika pakadai, uchinzi mutungamiriri uchipaza kudai so? Haiwaka, imi vakamukomberedza imi. Imi makamukomberedza munhu aparadza nyika uyu. Muri kumuchengetereiko mapodhikadzi hopu nekuti hori hwanyanyisa kusvika pakadai? Why are you protecting this one? Why are you protecting him? Munhu ari kuparadza nyika zvakadai. There's no future for coming generation. Nothing. Kuchatamburwa kusvika pekupedzisira. Kuchatamburwa kusvika pekushayika chekuti chinonzi chii chinowanikwa muZimbabwe. Nhai vedu, inga Mugabe akanga asiya zviri nani wani. Mugabe akanga asiya zviri pari nani. Ko zvino izvi kwazviri kuenda ku varume, simudzai musoro. Varume, hapana kusiri kufa. Takatofa kudhara, takatouraiwa kudhara. Kuparara kwatakaitira tichiparira dzimwe nyika ndokutofa kwatakaita. Zimbabwe izero pesendi yemabasa, hakuna mabasa. Dai maChina achonawo right, asina kutengeserwa nyika. Handiti angadai zvine zvaari kuisa mabhizinesi, ari kuvaka mafekitari, vachimutsurudza mafekitari akanga aripo kare, vachidii, zvino vari kuita chii? Musina mabasa munyika, vanhu vari kunhonga svosve nemuromo. maChina chaari kurwirwa kuti aparadze nyika kusvika pakadai chii? What do we gain? What do we benefit? Iye dambudzo ndiye anobhenefita nevana vake. Handiti muri kuzviona? Mvurai maziso vana veZimbabwe. Vakarwa hondo vese vari kutambudzika. Hakuna chowiri chiri kumbowana vanhu. Nyika iri kukokotwa. Nyika ine maminerals akawanda kudaro. Iri kuruku remakurukusi iri. Mutungamiriri wemakuruku akaiswa pachigaro. Mutungamiriri wematsotsi uyu. Honai zvaita nyika izvi. Yaparara. Yaparara zvamuri kungoona kuti nyika yaparara. Havo ana Chivhayo, ana Tagwirei, havo vese ivo vari kukunya-kunya, vari munyasa
vane matumbu ava havana basa nazvo, matumbu ava azara, vese vakamukomberedza, asi nzara iri kuvana vedu. Vacharohwa nenzara zvakaipa nekuti paita utongi husingazive kuti mangwana tichadyei, mangwana tichanwei, mangwana tichafugei. Hapana. Uyu aparadza nyika, uyu ndiye aparadza nyika dambudzo nechikadzi chake chinongofigaira zvimanga-manga, nyika ichiparadzwa nemaChina kusvika pakadai so, ivo vachiwana dzavo, mari dzazara vanadzo, vazadza maturo avo. Ko the rest, koruzhinji rwofira mafufu segonzo. Hazvisi kuita izvo, hazvisi kuita izvo. Zviri kuitwa muZimbabwe hazvisi kuitwa. Varume vane ma5 senses, please. Maakushanda ne1-1, maakushanda ne1-1, hatisiri shanu chati dzakanyatsokwana. Simukai masoja, simukai masoja, masoja. Where are you? Hamusi kuona zviri kuitwa nyika here izvi? Chamuri kuchengetedza chii upfumi hweZimbabwe huchiparara kudai? Chamuri kuchengetedza chii nyika ichitwa madziva kudai? Zvikoro sezvapera kuondomoka izvi. Rebuild ichaitwa nani? Mari yacho ichibva kupi? Zvakaoma, zvakaoma. Changamukai vana veZimbabwe, changamukai. Munhu akatorwa naGeza kuti itsotsi uyu, munhu akazara neuori uyu, munhu anouraya uyu, munhu muroyi uyu, tazviona tega.